Guys, damn, what are you exercise? What are exercise team? Change interview. They will be papi say. Mira, je vais péter au sexe. Antangata na coach, zvane zvepolicija. Also, no, don't do it. Take how you three boots like this. You three boots. When is it done? Dizo say how is it? It's a passport. Mira ndikupeli masnika mangore. Duya. How is it the passport? Kuiza kadisi? Zora mbizwe. Kuna mito nani? Pasipazi nozika hu. Mastadzi? Izinto zazo yenzo. Ishu. Dzakadzitengera. Yogosha. Apa zaidi. Unozozimanyisa ngafika kadari. Upeki masokisi. Ndoda kunopinda izvo. Upeki sokisi msasiri. Ndozoka ndopinda. Tabadapata. Zotsika vamwe tone pasi padzo. Guys, I'm looking for a buyer. Dzakanaka wani zotsika vamwe kupi. Ndikutsvakawo buyer. Weshangu ndakatenga kadzika chiko. Ingeri 40 50. $40 kusvika tichirambirwa. Wanga atokupira shangu dzemwe. Apa imagine guys, this shoe in your one. From a millions it was my sports $40 guys for the people. Nendo easy. Dzakanaka idzinyota akanyi. Afunga kuti masters. Achatomba pfuka, achatopeka. Afunga kuti masters. Asi masters izvo. Hanzi unotsika vamwe izvi. Saka tichadzise bia asingadzidi. Azozimanyisa. Iyo asingamanyi. Unomanya wani. Uchatodzipfeka. Chita tida unoona iri masports. Ngationa masports. Unamwa. Madi hayo atasvika mashoko first thing tichisvika paground shangu nekusport watu ingazidzi wamwe utsvaka utidi kupa tishu yekuti flu yakamutsika waudza kuti neflu saka inini ndichataura na coach wacho anditi ndosvika nditi chamati uri shangu idzi dzotsikani kakura anotsika wacho because haasi mashooters hadzina masters saka zvogonzi dzotsika vamwe seidzo dzichangu dzemasport asi dhaya asingangodzideni dhaya unomiziva pamwe atodziselekiti otherwise changu bo saka rikatimbondiona masports evana mabhebhe ako ekumacoment section ekuti kudi muzaka taenda nezaka kotsvaka chipeneti because rikufamba richidonha saka ndinondoita sei apa manje ndafamba richidonha now ndakubayiwa zvoitaure kuti wayozoona mwana wechikoro wotanga kupenheta pachikoro pevanhu zvobuda weru dhaya ritanga asingatizii hamuchauyizve kunoona munhu kuchikoro kwake atondi ignore guys I'm so heartbroken. Guys, akatiponaona achitamba vatooma mugame kia wachinyona kurya nyama yemwana yoperera takuvigira pizza makana chati fresh saka unonga singatokusekerewo uchirya pwa grocery wasekwa zvanzi kudini vanhu pwa saka unemboti wadziwa paimusoya kwaripisha mwari yakwayana antamba bora futi mafumani koma mwana
Form 4 machine. So guys, unobvunza teacher kuti ichi chinoita here in case tinorambirwa neshangu idzi dzambotirambira teacher vatanzwiyai nadzo tidzioni idzi harisi shuta idzi ndo chaidzo dzinogripa pasi endei neNike zviwazvonokuita iproduct Nike ichi ndaona mwake tonoti Nike usochita mari hanzi nevanhu ukafuira dhai bhodhi masazvitakanzi ubereki asanzi wakanyarara ndikati mumwe dhiringi mugute nondiudze sezvetwa nadhai ndavaudza kudero hanzi namashemari ndechidhai ukafuira cheti kogotumaikuu acho ndichayaka kuti kozvikwe zvaiso kuseri kwegotsi ekuvhetwa kuvheta kuti une makore mangari mama ndinovaratidza asi vanofara mama vachona ndakuudza kutsika kuti peshangu dzangu nai hadzizadzidiwi hadzibhori hadzisizebhora ichi chinoita tikuona upfeka zvemashaka igomwiswa akatarisa igomwiswa nepauri avachitamba semifinal sabihamfinal ane shangu dzaangaramba naiwe shangu dziadzi adzaramba aike zvinozvi unokuona kuti savakomana ini ingatamba indibhondi kuhigh school saka ndoiziva mutemo yacho ana defense akapedza uchena asi hatichamiriri gemu rake rese tosvika usiku nhasi o uda kuona usikapedza uda kusikapedza inhasi rofara kumadhomu wachena iko zvino chifamba tio odii asaringaupfekera mushe chipfekera zvakanaka chipfekera zvakanaka haisi kudonha saka pfekera mushe iche straight kwaari kukwana here manhingiri nayo hanzi anagurisa kumberi ukoko baya tachi kumwe chako tioni left yo makusheni games yakandewinisa left ya uyu chigumwe chake chakabata chigumwe thank god taitofunga kuti ihombe airamba mwana anga andinyatsau chigadzira apa dhai kumakumbo kuzviite straight saita kufunda mwari gadzira kwese wachena usi kuzviona manje hachisi kushinya chitaiti chihombere unochikwiridzira futi mudenga ichi chipo chaekera ichi gadzira iri socks riite straight kudai ite kudai mwana zvekumba weitwa sei zvemwana chigadzira kusocks riite straight zvakazvifanani wasunga kwazvo here chimbota zvangoita zviya mudenga handi hau
Haisi kushinyere. Aizi tiri kumashoko kuno. Ndobva tati mushemareni vegumbere ticha ndo vatoti mhanyai munoona folowa yenyu vari kutengesa kumudzimai vaticha. Mudzimai vaticha ndiye kochi wadhani. Ndobva atoya nesu kuno guys. Saka ndakana kuti vafarira hangu kuti vanotisapota kumashoko vatisiya tendera zvakati yaanozopota achitora something kasapota. Iyo ndobva wandipa izvi for free. Nezvizvina washi zviya washi dambidziooneka for free. Thank you, Maskana. Munovereka tamusikawaini. Ndindai. Mutinde maita basa ketinoona ndi kumazikona. Thanks a lot Zakana. Amanga asazouya every day kunotora anozviti kungoti akata chinongwa nongwa. Akatona tichitamba ifunga pamwe tonyepa kuti totamba ino. Ambozosvika Harare? Harare. Mogumirepi? Tosvika kumaneshi tosvika ari kuyambira kuHarare. Mambosvika kumaneshi here? Chitenda kuti ndotenda sisi makanditengera zvinhu ndozvitora ringana nazvo. Totenda wakatengera ibhutsi. Wamboiramba wani? Iyo. Wanzi taisa kuti chairamba. Waona unge yakashata kaipoiona? Katongofunga kuti mupava. Ndatonange nemastadi pasi payo. Wakati ndopfeka piko kwe. Alright, bye takuinda. Tona nekuvhiziteshera ndiuyi. Urye kera raisi ro risati rashisha. Wazviwa kana kupa vamwe kana usingazvigoni nokuti ukashisha rouza mudumbu. Nesupu yacho nitakupedzera bye handi. Guys, ndasvika dhaya akabereka chimwe chinhu chisecho. Yezvizvi angakuda kuzvita futi ndamupa rimwe secho. Ndamudzata ndikuzviona. Namwe ndisipo asi don't do that. Unomanya uchidayo nechisecho. Uri kuda matraining nechisecho unochidi. Kana ndakangozvipuwa. No. Kana uniform zvakanaka kudai kuti une maikira uri kumanya. Chisecho. Guys, saka zvita kuinda. Koma ndamusiya. Masho. Pasina zoti pakazova pakudai zvinhu. Pakanaka zvinhu. Head. Chikuru chikazonaka nekuku. Pakanzi Church of Christ Mashoko High School. Say no to a dosaka makarambidziwa madringi elo mazowe attended not to mapiriza nonde not to smoking akudiwi zvekusvuta wazviwere midzanga idiwi kuonekwa pano akudiwi kuonekwa madoro akudiwi vanosetwa kana vachibva kumba guys ndendibokuzei haupapinda apa kusina kusetwa kuti hauna zvimwe zvinhu zvawapinda nazvo pagedhi anozva ndo zvavanoita so toda kuti boarding master wangu achita mwana wemwana netsika mwana kaita sei asanzi verenga mashimarenzi ati verenga ndakuinda upfeke juzi chando tachiramba zviwa ezvida watoya nejuzi auchionekwi masipotsi apera wachibva murodi masipotsi apera tinoziva fivha yekuti uchiri kuda zvokuti wachipanoda kuya uda kuonekwa kuti nandiripo nhasi pabhora tinozviziva unozviona unogona kutosvika pakati peusiku izvizvi zvatagona headmaster kuti hanzi vanenge vachiesona kuti wapedza kuti astadi asi unopesuka jira tamuvigira rimwe futi hauzoona machirafo mangani kono kuti chiwichi otondokoe ichanjo saka tionapa tatambirwa awamira kacho mota yedi scan my car. Mota yangu ndikaibata nyorera saidini papapo. Mota yangu my dream car yangu ndakamboisiya pano kazoitora. But anyway, guys of the people ndafara ndaona day nangu kuti achokwadi handimboyi kuvisit. Zvandaita izvo ndizvo zvo. Anaona chikafu chako chakawandisa. Vanhu. Hanzi chinota 3 matem. Hanzi zvoni madzinga akawandisa. Ndatoudza kuti iye mamwe anopfuura ipapo ndadzikisa. Namazepe nemamwe matini ndadzikisa. Saka hanzi still zvakawandisa. Hanzi zvoni hauzofungi chikoro. Washuwa? Ukiye uchabirwa umanye izvi kana vanhu vakangovhura madhomo umanye unosvika zvapera mazepe. Bye bye guys of the people ndointa. Ndipozi.